Hello everyone. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell television. Musho ma latest musho zviri kupisa. Musha wenyaya dzakasiyana siyana, trending stories globally, national, internationally. Tichi broadcaster nhau dzinenge dzichiitika ma latest zvese zvatangofunga kuti no mafans eBombshell television hafane kusara. Saka kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshell television. Yeah. Right now ndauya nePython Queens 8 iyo ine kufa kwevanhu vakawanda, maactors akawanda mukupera kwayo. Saka da kuti tiite sei, tianalyze, da kuti tireact kwairi, tione kuti guys riri kuita zvine musoro here kana kuti ndezvimwe zviya. Saka nhasi ndo pamaya pa right place. Don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshell television. Saka let's watch and see. Mina tione kuti chi zvinopera sei. Patinoipedza tinge taanechi zvatadzidzawo nechi. Kune vamwe vachada kuzopinda muacting industry, vachada kunyora mascripts, vanenge vachitodzidzawo kuti no, kana kunyora script unofanira kuconsider zvakadai. Saka mira tione kuti chii chikuitika. Right. Saka tobvoenda kure ipapo pega patone lesson yatinofanira kudzidza, because tiri kuona kuti Jatiwero anga akataura kuti hama inini hangorega initese ndidzokere, handisi kuda zvekufira muno, but kuramba kufa uri kutoenda kunofa. Ndo zvakaitika apa, kuti kubuda muvamwe uchitiri wada kunoita zvinhu zvako wega, ndo mukutoenda kunoita se kunonofa. Chinoitika kazhinji havana vonga mbonda kudzokera kumba, ndakuita sei ndakuenda wozoenda uchifamba uchinamata kuti Mwari ndichengetedze. Wozi iwo watoratidza kuti watadza kuti unokwanisa kunamata kuti Mwari wakuchengetedze pakuita sei, pakufamba nevamwe wozozvigona wawega. Ivo papo pane pasina. Hanzi chi together we stand and divided we fall. Saka that's the rule of the life. Let's continue tione kuti tichasvika papi, tichaona zvakawanda sei, tichadzidza zvakawanda sei. But big shout out to Naizaboom team. Family iri kuita sei, iri kuratidza kuti iri kukura, ende iri kukura pakuwanda kwevanhu, matalented actors, nepakukura pakutoita zvinhu zvavari kuita chaizvo, zvavakugadzira zvinhu zvihombe. Pakaipa, regai tione. Upenyu hwangu ndokumbiwa nemisisa Clio uye pedyo neni apa baba mama nemwana nyomobva matera muri kumashure ndo mweya kaipeta kutorereni zvayo iyi ndakudza igare kuti dzokere kwamabva mukata naro manje mese muri kupararira pano. hapana ari kupararira pano, zvakara ndisi kudzokera kwandabva. Dzokera unoudza kuchuma kuti wasvika ukaona munhu ane simba rinopfuura rake iye zichirova kuti ndakuda kuparadzai. Timi makataura mukati pitch na issue make sense ya pranga time. Reaching until yes
Joshua takataura mushoko renyu Jehovha mukataura kuti uyaimi kwandiri twose makaneta makaremerwa mukati apiyani trona guys Mazita Jehovah Curious party you can more sandaria hapa kuchekra era kondizaina pipani maka stabilifa Lord Jesus pala magreri Mazita Jehovah mazita mwana kwa mwana wa mwana tatenda biria kumsoro kudenga chilo kumbira simba renyu kuti pale ino kuwa Jehovah kuti kumiza kufamba Taylor Steve Running Everyone Taylor Taylor Happy number Taylor kondizaina Lord Jesus pala magreri Chupa no pia globi flora Shakanaka mweya unoera apa patirikuona vamwe macongregants kusaidi kwacho kuri kunamatwa vachiita se vachifa saka ipapo apa I think Naizaboom aedza kuburitsa kuti musanyanya kuregerera kunzi kana vari profeti kana vari pastor ndoega vanofanira kunamata zvakanyanya kukunda imimi saka I think it's ari kungoratidza kuti kutidzidzisa kuti isusu wose vana vesangano ngatinamate zviri strong because pachinopotsa munhu wamwari hauzozivi kuti chinobhaunzira kupi saka let's watch kuti tione zvinopera sei tione zvandataura ndizvere and let me know in the comment section zvamuri kufungawo imi Zita Jehovah mazita tena amen amen Sister Cleo. Prophet mwana zvanachitaura mwana izvozvi Sister Cleo vafa manje. Cleo iwe. Kwamacheza nyaya muri kutaura ndiri kuimba asi ndo pandakataura paipai tikati kana tichifamba ngatisimbe tine kutenda kwakakwana kwete kuti tataura nhau yekuti tiri parwendo imi munobata zvamunobata kunzoku zvisingadiwe nemweya mutene ndo mhinduro yacho iyi Apostle mukati mhinduro munafa shuwa toti wadi haina mwanje kwenze kutsokorera nekuda machenda nejeni inda kuenda patendima ndekumba sha ainda kuenda Prophet Saremeka Dhimba And Jedza msaende kani yedu wezoka ikani iwe tingamirire rufere chama takuchiza neupenyu hwedu Futseke! Tumgwende twevanhu. Makundwa futhi. Ukushaya ukuthi ndakakupira ichi isimba rangu. Amuna semba here imimi mese. Tumafuza twevanhu. Queen Mother aminoti munhu yesimba rake ranaro akarwana kupi nemhaka kuti toriwa tese nemheni tikatodonha pasi mufunge zvenyu Queen Mother apa tatoshaye kana simba rekuti tidhisape tidzoka kuno saka ndiri kutoshamisa kuti kuno kuti azosvika sei Bvapo iwe nyarara. Ukushaya kuti wasvika panapa sei? Haundizive inini. Ndinatoita kuti musvike pano nekuti ndakatoona kuti makorero. Manje inini ndinda kuchisimuka. Ndoenda ikoko kunovarwisa. Pamwe chete nana mukanya nenyoka yangu nemudhara wangu. Mukaona inini ndikasvika ikoko ndikavarwisa ndikavaparadza vese mukudzoka utongi uri kumusoro kudenga sector region and kutopfuurira mberi nerwendo rwangu nekuti ndatumwa kuti ndikuparadzei kana ndichinge ndakuparadzai saka pa guys zviri kuitika ndezvekuti handichakwanisi kuita se kuona yese saka varuda kuona the original video go kuchi kuNaizaboom page munoita se munoona Naizaboom channel munoona the video rese but I think zvanga zvichingotaurwa ndezvekuti simba raMwari rihombe kudarika imwe mweya yese ingafunga kuti ine simba kana kuti upfume panyika pano I think ndo zvanga the main subject this movie zvaitika zvazvo ana Jedza wakatozosvika pakufa let me try kuona kuti zvinobuda sei ndikuradzei pawakaita sei pawakafa
apa yana Dhimba yazongosangana hayo niyo kuda chi mabhebhe but I think ndo nyaya yacho kuti ukabuda muvamwe uchifunga kuti wangwarisa kana kuti wakura kana kuti uri kuzvisevha uri kuzvikwadza but chi tinofanira ngoshingirira nekunamata pachi kuna Mwari. Saka thanks for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe. Ichangoramba chikunzirai ma latest zviri kupisa nezviri kuitika munyika. Thanks for watching.